Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Handisati ndakambosangana nemurume pabonde. So far mukoma, kubva pandakatanga kudata ndichiri ne16 years pava nevarume vanokwana ivo kuita 4 vafa avo vandinenge ndatopiwa warning. Ndinotorota gogo vangu vachiuya kwandiri vanenge vachiti siyana naye munhu iyeye nekuti wako akakomerera, kana nguva yakwana ndichakuratidza wako waunenge uchifanira kuti unge uchizoroorwa naye. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so ndakatemererwawo nyora kumusana kwangu. Nyora idzi hatisati dzakwana, but kutobuda nevamwe ndinotobuda tichitoenda tichitonoroya nevamwe. Hongu mukoma, muri kutotaura nemuroyi. Ndinosinzwa muchete kana kuine munhu anoroya ange achizoya kuzotaura nemi. Ndiri muroyi mukoma Nash, asi zvimwe zvacho zvandinoita usiku handikwanise kuzvirangarira nekuda kwekuti ndinenge ndiri kuhope, asi ndinotomutswa nevamwe vangu. Asi mamwe mazuva ndipo pandinokwanisa kungopepuka ndiri kuhope kudaro, ndobva ndaona kuti ndinenge ndisiri muroom mangu, asi ndinenge nditori nevamwe vandinenge ndichitoroya navo. Pari zvino ndigere kunoku kuSouth Africa, ndinoshanda, ende varume vose avo vandinenge ndichifambidzana navo, kana munhu ndikamuudza kuti ndinenge ndichiri musikana anotozviramba nekuda kwemakore angu, asi ndinozongopiwa warning yekuti siyana naye munhu iyeye. Saka zvimwe zvacho zvinorwadza because I have fallen in love so many times, more than 4 times mukoma, that I have fallen in love. Pavarume vose avo vandafambidzana navo 4 vakapinda muvhu 6 feet underground. Apa chinorwadza ndechekuti ndobva ndachizomanikidziwa futi kudya nyama yemunhu waunenge uchinzi ndiwe wakamuurayisa nekuda kwerudo rwako rwawainge uinarwo kwaari munhu wacho iyeye. Saka pazvakatanga ipapo mukoma, ndainge ndava ne17 years nemukomana wangu taitodanana, ende iye ndiye aitoramba pose pandaenda kumba kwavo ndichiti ndauya pano ndikuda kuti unge uchizondiita mukadzi wako, because vamwe vangu vakatotanga kutizira, vamwe vachiri nema15 years, but airamba achiti kana tazova kuma20 tobva tachizoroorana. Whoever knew mukoma Nash. Ndakazoti ndava ne17 years mama vangu vakarwara mukoma, vakabuda mamwe maronda ainge achityisa pamuromo, ainge ari ewhite, muromo wavo wakaita kutsemuka. Vakabva vachizoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumusha kuti ndinge ndichinopiwa mushonga wekuvarapa nagogo, zvinhu zvandisina kunzwisisa, because baba vakatoti ndichaenda naye ndosiya ndamukwidza bhazi. Saka zvakandipinza bhizi mukoma, ndichishaya kuziva kuti kusei vabereki vangu vainge vandipa responsibility yakadaro. Anyway, ndakazoenda kumusha. Ndasvika kumusha, gogo vakabva vachizotora razor vakanditemerera nyora. Ndakadzitemererwa masikati zuva rakacheka nyika mukoma Nashi. Ndokubva ndachizodzoka, ndainge ndiine umwe mushonga wandainge ndiinawo, uyo wandakanzi kana ndasvika pagedhi repamba patainge tichigara ndaifanira kuusiya uri panze pegedhi. Ndobva ndapinda mugedhi, ndobva ndachizotora madota, ndobva ndachizobuda nawo ndotanga kumwaya pasi petsoka dzangu, ndobva ndachizoutora manje, ndobva ndachizopinda, ndobva ndachizonozora amai vangu pamuromo wavo. Ndakaita saizvozvo. Baba vaitoita sekunge vainge vachitozviziva nekuti ndakati ndava kudzoka. Baba vangu vakabva vachizoti ndaifanira kuti ndinge ndichivamirira kubasa kwavo vachizochaisa late. Tikazosvika pamba hwainge hwatova usiku, ndikatoona kuti vainge vasingadi kuti vanhu vange vachizondiona ndichiita mhiko dzacho idzodzo. Ndakatora mafuta aya ndikabva ndachizozora amai vangu mukoma. Maronda ose aya akaserera same time. Saka nemukomana wangu uya wandainge ndichidanana naye, gogo vainge vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichisiyana naye
vakangonditi iwe usiyane naye mukomana wako iyeye. Ndikati kuwai gogo, handiti hamutomuzivi here? Vakanditi handimufarire nekuti mai vake vanonamata. Ndozvavakangotaura. Pandakada kuti ndinge ndichinzwisisa kuti ko chii chainge chakaipa kuti ini semunhu ainge achienda kuchechi naivowo vari vanhu vaienda kuchechi vabereki vangu, ndobva ndachizoramba ndichingodanana nemukomana wangu apa iwo achienda kuchechi, amai vake vari prayer warrior. Vakatanga kupopota. Saka vakati vachipopota mukoma, takatanga kunzwa zvimwe zvinhu zvainge zvichichema zvichingoti hii. Ivo gogo vakabva vabuda panze vakatanga kupopota vachiti shut up, shut up. Hamusi kuzviona kuti ndakagumbuka here? Kana nini ndakagumbuka? Ndokubva vadzoka mumba, zvinhu zviya zvikabva zvanyarara mukoma. Vakabva vanditi ndoda kuti unge uchisvika kuHarare uchimuramba mukomana wako iyeye, otherwise ndichaudza mai vako kuti vange vachikurova nekuti ndiye ari kukonzeresa kuti vange vachirwara. Vakandituka mukoma, vakatombondisikiza nerimwe danda mukoma kutorakidza kuti vainge vari serious. So ndakazouya ndokubva ndazoswera ndiri kubasa kwadhedhi, ndikazoenda navo kumba kwava usiku, ndikabva ndachizoita mhiko dzacho idzodzo dzandainge ndakanzi ndinge ndichiita. Mama vangu vakapora. Hapana kupera mazuva mukomana wangu akabva achizoshaika, but ipapo achizoshaika mukoma ndakatomurotera hope. Ainge achida kuuya kuzondiona, ndichitomudza kuti usauya kuzondiona nekuti gogo vangu vanokuuraya. Akabva ati wava neumwe mukomana pawakaenda kumusha, wakasvika ukapfimbwa neumwe mukomana. Ndikazongomuti saka chiuya kwacho unge uchindiona. What happened mukoma on that night is in my dream is what happened the next day. Akauya kuzondiona ainge akatobata nzimbe, akanditi ndakuvigira nzimbe, hana yangu yakarova. Ndikati but ndo hope dzandakarota kaidzi. Akauya akabata nzimbe achinditi ndakuvigira nzimbe. The same t-shirt that he was wearing ndo t-shirt yaainge akapfeka. So takatoonana paya paya, ndokubva achizodzokera kumba kwavo. Akazofa musi wacho iwoyo. Amai vake vakandifonera vakabva vati wandiurayira mwana wangu. Ndokubva vachizofonera zvekare mama vangu. Mukomana chipakaita bongozozo kuzonosvika imwe hanzvadzi yangu ichizorwa nemunin'ina wemukomana wangu nekuda kwekuti vabereki vedu vainge vava kutukana. Saka ivo vainge vachipopota vachiti hanzi vakamuona ari muspare bedroom make, ainge achiita sekunge ari kudzipwa, achitaura zita rangu achiti sorry ndava kusiyana naye, handichamudi. Apa achitaura zita rangu achiti handichamudi. Ndokubva achizoita sekunge ainge amonyororwa mutsipa kwava kutofa. Akafira muspare bedroom make mukoma, ndiye akava first victim. Saka iniwo nekuda kwekuti ndainge ndisati ndazvinzwisisa kuti ndainge ndatogadzwa shaviri huroi nagogo vangu, ndakaramba ndichingoendererawo kumberi ndichingodanana nevakomana vakasiyana siyana. Kudzamara mukoma varume 4 vose vapinda muvhu avo vandakafambidzana navo. Ndinotongorota hope ndichitongopiwa warning kuti munhu iyeye siyana naye, vanenge vari gogo manje vachindipa warning. Kana ndikaramba ndichidanana naye mukomana iyeye ndinobva ndachizomurota zvekare, kunenge kwava kutofa kwake. Vose vanongofa vachiita zvekumonyororwa mutsipa. Saka ndauya pano ndichitsvakawo help. Handizivi kana arikowo munhu wamunoziva anokweshawo nyora idzi. Ndakamboedza kudzikweshwa but madzimai vakandikwesha vakazotogumisidzira vazvimba ruoko, vakatonzi vainge vachida kutobviswa ruoko irworwo ruchinzi rwainge ruine kensa. But pavakangouya kumba kwangu vachirwara vakatoperekedzwa nehama dzavo vasingakwanisi kana kuita sei vachirwara. Ndakati ndiri kubasa ndakafonerwa nemurume wavo, vakandibvunza kuti ndainge ndichizodzoka nguva iyi ndichibva kubasa. Ndikavaudza, vakati ivo vainge vachazouya vachizondiona. Saka ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda madzimai vainge vaine dzimwe tsanangudzo dzavainge vachida kundipa.
because vakandiudza zvose izvo zvinoitika muupenyu hwangu. Vakatoti ndine imwe hari iyo yandinotofamba ndakatsiga mukoma, ende ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingotemwa nemusoro. Ndinokwanisa kuti nhasi ndinenge ndiri right, 2 days after ndinenge ndichitemwa nemusoro. Saka hanzi vamwe varoi vanopota vachinditsigisa hari iyo inenge iine ropa, kana kuri kunzi zvinhu zvavo kana zvichirwira ropa iroro like zvidhoma. Saka vanobva vachizonditakudza hari iyoyo zvekuti pazvinenge zvichifamba zvichirwa zvinenge zvisingakwanisi kuisvikira hari iyoyo inenge iine ropa, yakazara neropa. Zvese izvozvo ndakazviudzwa navo madzimai vachinditi ndokusaka musoro wenyu uchigara uchingotema pano nepapo. Madzimai ndakazoti ndabva kubasa ndichisvika kulocation kwandinogara ndikaona kuti vainge vakatondimirira, vakati ivo nehama dzemurume wavo nevamwe sisi vavo. Ndokubva tatopinda mumba, ndakangoti ndichingonogarawo pamubhedha. Ko kuri sei nhai madzimai vakabva vatongopfugama, vakapfugama mukoma vakazviyeresa, vakatanga kukumbira gogo vangu ruregerero vachitotaura nezita. Ndichati Evelyn Chikore, not her real name, vachiti Evelyn Chikore ndiregerere Sawira, ndakakukanganisira, ndakatsika mumunda mako, chindiregererawo, nekuti tariraone kana kushanda handichakwanisi kushanda. Ko kana ukandipfuudza vangu vana vanozosara vachiriritirwa nani. Vakabva vachizopiwa fodya nemurume wavo uyo akazosora fodya pamabvi ake kwava kupa mudzimai wake. Zvekare vakatanga kudira fodya iya pasi vachikumbira vachiti Evelyn tiregerere nekuti takakukanganisira. I was shocked mukoma, ndakaramba ndakanyarara ndikati zvimwe kuda maybe ndo kwainge kuri kutoponeswawo kwangu. Vapedza kuita saizvozvo vakabva vachizotora 10 rand vakanditi ogamuchira mari iyi. Ndakati ndichingogamuchira mari iyoyo mukoma, ndakaita sekunge munhu agwinwa nemagetsi. Madzimai vakabva vafenta vakatanga kudikitira. Pavakamuka mukoma, ruoko rwavo rwakatanga kubuda hurwa hwainge hwakawanda kusvika ndichizovapa bhaketi. Bhaketi iroro ndingati rakaita sekunge richazara nehurwa uhwo hwainge huchibuda muruoko rwavo. Ndokubva vachitoti ko zvandatopora. Vakazotosimuka vega vasingachabatsirwi. Hongu ruoko rwavo rwainge ruchiri rwakazvimba but rwainge rwaserera. Vakatora bhaketi riya vakati tichazodzoka naro. Vakati vainge vachida kuzonorasa hurwa hwacho ihwohwo. Havana kuzombodzoka madzimai vacho ivavo, havana futi kuzoda kundibatsira zvekare. Saka ndazouyawo pano ndakanzwa muchiti kunyange munhu ari muroi munenge muchida kutaura naye, please ndibetsereiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa unenge uchida kutaura zvechokwadi nemunhu anenge achizviti anoroya, but dzimwe nyaya dzacho dzinenge dzichitotyisa. Verenga nyangwe confession yacho unenge uchitonzwa hana ichitorova. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyo ari kuti dambudziko riri paari murume wose uyo waanenge atanga kudheita anotanga kumurota, uye zvekare achirota gogo vake vanenge vachimuudza kuti siyana naye. Pandakazotaura navo ivo vakati gogo vavo vari kuti nguva haisati yakwana yekuti ungochizokwanikwa, plus vari kufanira kuti vange vachiroorwa neumwewo mwana anoratidza kuti mwana wemuroi. Saka gogo vavo vari kuti zvichengete kusvika wazowanikwa nemukomana wako anofanira kuti ange achizova murume wako. Strange things indeed they do happen in this world. Kana muine mibvunzo yamunenge muinayo, you can come to my inbox as well. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu.
iniwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Izviwo ndo zvakaitika mukomanashi apo pakashayika vamwe amai guru. Mai guru ava nekufamba kwenguva baba vangu vakazongobuda havo pachena, but vakaudza inini, vakaudza mama, vakaudza imwe hanzvadzi yangu yakazoshayika. Saka ndisu tega tasara tiri vaviri, inini namama, tinozviziva izvo zvakaitwa nababa. Saka baba ivo vakati vakaenda kuMozambique. Baba vangu ivo vaitawo basa rekuti vaifamba vachivhima mhuka vachizotengesa. Saka pane pavakazoenda kuMozambique vachiti vainge vachida mushonga wekuti kana vakabuda vachienda kunoshava vasazodzoka vasina chavanenge vakabata. Saka neshamwari yavo vakachizoenda vari vaviri ndokubva vachizoenda kuMozambique. Pavakasvikako kuMozambique kuya vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachizochekeresa munhu uyo weukama wavainge vachazosangana naye vachingosvika kumba. Mukoma vakachizodzoka. Saka panguva yacho iyoyo amai guru vainge vakaenda kuHarare, vakaenda kunoshanyirawo hama yavo. Vakabva vachizosangana navo amai guru ava. Ivo baba vanoti vakati vachingoburuka mubhazi ravainge vari mariri raibva kwaMutare, ndopa vakabva vachitongoti dhuma navo amai guru. Vakatoziva kutoti amai guru ndivo vavainge vachifanira kuti vange vachizochekeresa. Vakachizokasika vadzokera kuMozambique, umwe wavo achizovatevera vakazosangana naye kuMozambique. Ndopa vakabva vachizoitiswa mhiko. Ivo vanoti mhiko dzavakaitiswa ndedzekuti vakanzi vange vachienda musango vobva vachizonozvibetsera, kana vapedza vozvipukuta kusikarudzi kwavo nemapakatwa avo awo avainge vachishandisa pakuvhima. Vakaita saizvozvo. Pavakadzoka vanoti vakanwiswa ropa vakachizonzi vange vachitarisa muglazi. Vatarisa muglazi vanoti vakabva vachizoona amai guru hanzi vakabudamo muglazi imomo asi vainge vachichema. Ndo pavakabva vachizonzi vange vachivabaya. Vakavabaya hanzi glazi rikatsemuka rikazara ropa asi rakazozvigadzirisa. Then bhururu wavo naiyewo akabva achizobayawo muzukuru wake uyo waanonzi ndiye waakatanga kusangana naye. Vachizodzoka ndipo pakabva pachizoshayika amai guru first. That same week takati tichingobva mukuviga amai guru, muzukuru uya ndokubva achizoshayika. Asi pakuvigwa kwakaitwa amai guru vangu pane zvimwe zviitiko zvakashamisa vanhu. Munhu wose ainge aripo akaonawo mhuka yainge yakasiyana nedzimwe mhuka dzakaonekwa nevamwe vanhu vainge varipo. Asi ini ndini ndega ndakaona ivo amai guru chitunha chavo pachezvavo chichikambaira chichibudamo muguva imomo. Vamwe ndo vakaona nyoka, vamwe vanoti vakaona makudo, vamwe kamba. Asi inini ndakaona chitunha chavo amai guru chichibuda mukofini chikatanga kukambaira chikabuda panze chikabva chachizonyangarika. Takati tavako kumakuva mukoma, pasi pakaita sekunge pakadengenyeka apo kofini raamai guru parainge rava kudzikiswa. Tambo dziya idzo dzainge dzichishandiswa kudzikisa kofini ravo amai guru, tambo idzodzo mukoma dzakabva dzachizodambuka. Kofini raamai guru rikanodoneramo muguva rikabva rachizoita mapisi mukoma, but harina kunyanya kunorovera zvakashata zvekuti ringadai risina kumboita mapisi. Ndo pandakabva ndachizoona chitunha chaamai guru chichibudamo mukofini chikatanga kukambaira kuzonosvika chichizonobuda muguva chikanyangarika. Ndakatonzwa amai guru ivo vachiti muri kuda kundiviga zvenyu asi upenyu hwenyu hwose muchararama muri murima. Ndokubva ndatongoona chichinyangarika. Saka amai guru vakazovigwa zvavo, but pakazototengwa chimhasa after pakazoiswa zen'e pamusoro pekofini ravo because rainge raparara nekudonha kwarakaita ndokuzototanga kuzofushira mukoma. Saka baba ivo vanoti kwainge kuri kutsamwa
kwainge kwakaita mweya wavo, nekuti vakashandisa ropa ravo amai guru mukunoromba kwavo. Paivo baba havana kana upfumi hwatingati vakamboita mushure mekunge varomba. Ndozvakaitikawo izvi mukoma. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana kuri kunzi unenge uine chiitiko icho chakamboitikawo mumhuri yekwenyu, zvinhu zvakaitika zvisinganzwisisiki, please feel free to come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi umwe neumwe ainge aripo parufu, hanzi akaona vision yake, asi amaiguru ava vari kuti ivo vakaona hanzi chitunha chavo, ivo amaiguru vavo vainge vachekereswa nababa vavo. Saka hanzi secret iyi hakuna umwe anoiziva kunze kwangu, baba nehanzvadzi yavo yakazofa namai vavo. Pakaipa.